akachinja mvura kuita waini. Wakaona mai vaPeter, mother-in-law vaPeter, vanga vane fever akavarapa. Vadzidzi vakati aiwa, chiKristu chakanaka. Tinenge chingoitirwa zvatinoda nani? naJesu. Jesu akanoti ndikasiya vadzidzi vangu vakadai, ukazouya matest vanofoira. Syllabus ainopera. I have to show them the other side of Christianity. Akati tinoenda kunoona legion. Zvino vanoti vasvika vosangana religion. Mozasangano in our Christian walk tosangana problems akawanda. Job ana express nyaya izvi zvandofarira. Job chapter 14 verse 1. Yeah. Munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Unobuda seruva ndokusvava. Unotizavo somumvuri haagari. Maita basa. Zvikanzi munhu akasikwa nemukadzi ane mazuva mashoma nematambudziko akaita seisangano akawanda. Ndinofunga kuti maproblems achandogara cancel. Oti munoziva kuti mazuva emunhu uyu mashoma. Isusu takawanda tofana ukwana. Saka titopinda itiri kana 4 pazuva. That's the Christian life. Life is not rosy. Tine the other side of Christianity. Jesu achirapa vanorwara vedu, achichinja mvura kuita waini, asi tosangana neimwe other side of Christianity yakaoma. Noza vanhu kana vachitaura noti takanzwa nyaya ya legion, paiva nungo murume ainzi legion. Aiwa, legion anga risiri zita rake. Tikatasa zita rekuti izwi rekuti legion rinoreva a Roman army yanga iri from 2,500 to 4,000. Saka tinotasa kuti madhimoni anga akawanda in that range from 2,500 to 4,000. And ndofunga kuti madhimoni anga ari mumadepartments because you can't work with 4,000 demons vachita the same goal, right? Anga tari madepartments, mamwe ndo aikuti bvisa hembe hanzi, mamwe ndo aikuti aiwa chibva pamba, mamwe ndo aikuti muti enda kukasungwa nengetana impa simba rekuti abvujunure. Ndozva zvakaita madhimoni, ndozvo zvandinofunga. Hanzi anoenga ari ikoko, Jesu osvika ipapo. Asvika ipapo anobva ataura nenguruve zvikanzi anobva ataura nemurume uyu anga ane legion nemadhimoni. Then madhimoni anga ari maari obva amuti zveni Jesu munei nesu. Munoziva madhimoni aitaurawo manga ari Satani. Handimunoziva. Satani akarwa naJesu kudenga akasakunda abva adzikiswa pasi. Akarikubvunza kuti Jesu makatidzinga kudenga. Ndozvo ari kubvunza apa. Makatidzinga kudenga. Muda kuti dzinga futi pasi saka muda kuti tiendepo. Jesu akapindura